previous on Mavis the Maid. Now watch and enjoy. Daddy. Mama wangu kana wangu ndipa mari yangu yepei vaingo yao vangu ibata maoko oti mari yako I atazo kupe mari yako oti mari yako I asi ndakuza kushandisa ndozipi zo anga kuti usakwenye ndakukufunza kuti mari yake yavunza ndeipi kwa hiyo imwe yacho yo akandikwereta ndakatumira nemukomana wangu bva Canada yanga yakawanda akandikwereta achiti vanozondidzosera asi imimi mai sazvifanira kuzviziva apo. I'm going to go to the house. Iri pi Maria. Sakamu. Auzian. Ime Maria tuna ndo tumira nemukomana wangu anditi zvoni ndiende kuchikoro. Cherekedza kuna mba chimukwenya zvako zvapera atotsudza kuti aya. Mala. Unomiyadzisa kuti. Raita avuna akuenda kuda Roma. 1000 400. Iri pi Maria. Where did I say? Ndudze. I'm going to go to the house. Anokupa mari? Ndakaudza kuti ukudza mama kwako wauye kunoku. Woera sei? Mama wauye kunoku anonetsa majunior anozviziva. Saka ndozvakushandisa 11,000. Afanira kunyona iwo. Aiwa baba junior handiona. Unotipa inini unotengesa. Ah, mai. Hamungonipa mari yacho na tese. Baba junior handiona kuti mama ari kurwara here baba junior. Iya, ndazvinzwa kwakarapisa mama but mari yekudzosera Mavis handina mari. Makaba kuti mari yangu panapa. Makaba mari yangu. Mari yako ndiani? Ameno ka ndichaziva pakapi muri 3. Sanu ndiye. Ndicho chakachoka kuti mukadzi wako ndiani apa. Tete mukati ndinakaba mari. Kana uchikwanisa kuba mari ya Mavis chii tinokupesa kuba mari murume wako. Ndakashova mari yangu panapa. Nawo wakutorera Mavis mari. Handitsi kuiziya mari iyo. Uda kuti ndimubhadhare futi Mavis. Afune kundikutengesa. Kutengesa iyo ndo kutengesa manje. Hausi kuwana mari unenjifu foni iyo. I'm going to go to the house.
kuzodiwana. Munyima mwana fone kuzodza mai yake. Mama anoshora seiko? Nimbasare. Nimbasare chaba game, nimbasare. Chimba fone yoton. Udo dase. Mbe kuno fone yoton. Udo dase fone. Ndati ndikuitengesa fone yanditi. Chimba kuno.